Ashaka Garry. Shemashaka Garry. Nekuti kudai angu ndo patinoti zvipaya zvezvo kuye lifta zviya. Saka Muzando ziri kwa mutare futi vanhu vakafa machiremba akafa last week iyo inyaya yekuti hanzi kwai hakuna malaiti. Asi mahelikopta ndivakatenga here president? Ariko vakamugara. Malaiti acho ari kunyanya kuzodhura zvokudii. Wosemi afamba ambile kubva kuHarare kana kuri kuti kwai epa airport yai kuti ndege chinolinda. Mama. Ah, kunaje.